Mara dibatsira. Sorry, changa I'm sorry, Daddy, I'm a Mutasa. Nda huyo wantine nyaya yangu issue ye mari ataka toto na anozitawanda kucha zvakaitika ndezvekuti tawanda akati ane land yaatengesa. Okay, tawanda akati ane land yaari kutengesa. Sekuru wangu pane hanzvadzi yamadam waida land yekushandisa set ini yakati kurei. Saka ndakabva ndamubata paWhatsApp, akanga advertise pa platform yeWhatsApp. Achibva ati ndine land iri kudhuze nekune Pingos kwekuenda kuStend house, just along the road yekuenda kuStend house. Just along the road yekuenda kuStend house. Ndobva ndati aregai tinodini tiuye tizoione land yacho. Saka ndakatoenda nemudzimai wangu pamwe chete. Ndikati madam ngatiende tese tinoona kuti kana taakuzopa macomments kuna tezvara vari kuda land vanonyatsa kugutsikana kuti zvoshuwa makasvika mukaona kuti pakadini. Tobva taendapo pasite paya tobva taiona land yanga iripo. Saka bva tatorana nawo tikati saka wagucha toita sei manje tata land tiri kuida. Zvikanzi akurumidzai kutodini kuti kana muine chamuinacho mukudise kana muine mari. Kuzi pane wamwe wangatoida wangautongoti prisa wadaita zvesomi. Saka ndakabva ndafonera tezvara ndikati land yemamu dai taiona pakatokura vatapatora nemafoto. Zvikanzi alright, saka regai ndimhanye ndidini ndiunze mari. Kana ndaunza mari imi modini moenda kuita payment yacho, maita payment then tozoona zvinoteera zvacho. Wachibva ati land right, vatamupa 3000. Saka tamupa 3000. Tisati toita process yekuti ite paperwork yekuti tichitore tichise names zvese. Ndipo patakati tichikuita tsvagurudzo dai. Patazwa wana sekuru pana na sekuru edu pachimbazo matakambobvunza kuti land iri apa yakamira sei. Zvikanzi kana mutone interest ne land iri apo musabati mission farm inyakatsapa. Saka kana muine zvamamutotarisira ipo papo haisi land yekuti inotombobatwa mission farm. Saka already susi tatatodini tatatomupa mari. Tobva tachienda tomubvunza tikati bucha land yewaitonayo iwewe iri andani. Zvikanzi iri anda sabhuku kudzunga. Tikati asi iruzi mission farm kai. Zvikanzi aiwa iruzi mission farm asi mune vanhu vari kugaramo. Ndikati aiwa isusu hatidi chinhu chakadaro manje chekuti chitori nenyaya dziri surrounding fiction. Kuti atakambozwa nyaya ichizi vanhu vakasetilamo zviri illegal vachatoda kubudiswa. Tikati hatidi land yakadaro, toda land yekuti inenge isina ma-issues. Kazi already kana zviri zvozvurutaurwa inini zvandakuita manje ndine imwe plot iri kunyanga uko ndiyo ndinenda kuita sei yandinenda kukuswitchira itu. Tikati yakakura sei plot something like 3 hectares. But tozonoiona. Saka vataenda vatanoiona ndakatoenda tisina madam. Tobva tatarisa futi tikati tipei mapepa yacho iplot tione. Tione plot ine zita rakazihiwa. Tikati plot yaina zita rako kai yakazihiwa. Saka yoda kuti pachinhu chakazihiwa tinozochiita sei kuzochichinja kuti chizoende muzita remunhu. Saka batatoona manje kuti kuti tirambe tichitoda kuteedza zvingatinetsi. Tobva tafonera sekuru tikati sekuru mari zvatakutoita land dziya dzese hadzisi clean hadzisi clean. Saka takufunga kuti titodini tinogirwa mari. Kazvishwa kana zvatodaro matoona zvatodaro mari ngaidzoke. Tobva taenda kwatikati bucha nyaya iripo ngekuti munhu anga akatitumira mari akuti mari ngaidzoke. Kazi ngatimboite zimwe plan. Tikati hapachina plan yereverse. Kuti tatoona kare kuti hapana chichajeka ba.
So tobva tambopusha, that was January, February. And vandamumureminder ndikati wapapi kazi andoda ndine mota ndoda kutengesa Honda Elysian, ndikatengesa mota iyi then mari inenge yaita. Saka imimi garai makagadzira wadamupa time zvishwa. Vataona kuti munhu uri tsvedza. Tobva tati ngatichimunyoresa affidavit, ngatinyore affidavit form towirirana kuti payment yako since kuti urema iwewe toita sei. Tobva tatsvaga jero ratakanomuona pawatsomba paanenge ari. Tobva tanyorerana affidavit form yemusi wa17 April. Saka tatakamuti unodzosera 2000 within a period of 2 weeks. That is a period between 17 April to 30 April. Then 1000 inozosara aifana kuzochipa munamiri. Takasainana pa-repayment plan. Saka tobva tasvika period yekuti munhu asudzosa mari. Tobva toita sei panapa. Takafonera sekuti kati mari haisati yadzoka. Period yatakatoisirana pasi maaffidavit yaipfuura. Kaziite court case. Tobva takabva taenda koita court case pani paDC. Then taita court case. Tobva taenda court musi wa21 June. Tobva tasvika bva kuti issue yenyu iyi yana magistrate takati issue yenyu ine illegality mukati. Saka imimi zvomunoita endai motaurirana sekutaura kwamakamboita because iwo gucha you've got a case kune vanhu. Saka imimi endai mogare pasi kuti zvisaite macomplication. Woita futi mukana yekuti ubhadhara chi vanhu avo. Tobva tataurana paya tatopedza court. Right, ndobva ndazomuona outside the court ndikati saka mari muri kufungidzira kuti ingauya rini. Asi anoti tinogadzirisa ploti yandakambokutorirai ine munhu ada kutoitenga. Ndobva ndazomutumira message musi wa21 July. Ndikati haufa because munhu wemari ari kubvunza mari yake ane zvimwe zvaada kutoita nayo. Saka ari kubvunza kuti mari yapapi. Kazi ndichagadzirisa. Saka up to now tikuona kuti hapana chiri kugadzirisika, mari haisudzoka. Apa mari kuti tikuida yakudiwa. Saka ndosaka ndambouya kuno ndikati pamwe tingabatsika. Right, bambo. Ndinyari kutaura. Ndamira pamberi pedera Mutasa. Ndamira pamberi pedera Mutasa. Yeso senda zvichokwadi. Yeso zvichitora ndezvechokwadi. Chokwadi. Kanya pachariswa nemhosva. Ramantaraswa nemhosva. Marari mubatsiri wangu. Mubatsiri. Pamusoro imambo makurukota ese. Ndifuna zvakutaura. Ndiyo nyaya yakaitika chaiyo. Asi mune umwe mawada kungozotiwo sezvo unongonyora kuti zvitipanguka. But nyaya iripo ndeyekuti inanda kuramba kuti ndakavatengesera vadzoka vachitoti chidzosere mari zvogona kuzotinetsa mangwana ende ndakuramba vadzosera ndamba ofa mota yanda ndinayo tora inchi ndinganzi hiti tachida cash. Saka tiri mushishe kuti tsvage cash. Takatokwanisa kuti takatisa mota yayo kuHarare kumarket uku. Kuti munhu chitengesa unfortunately wakangozongoroyerawo nayo iriko zvayo. But takazoti titori mushishe kuti apa tiri kutsvaga mari kutsvaga. Tanzwa ndakutofonerwa kunzi muri kudiwa kwa Magistrate Court kwa Mutasa. Ndobva tangoenda Magistrate akati zvamakaita mese hazvisi pamutemo. Communal land ID haitengeswi. Imi makatengesa nemakatenga wacho hazvibvumirwi nemutemo wenyika. Ndomaningirana vakaita. Vakatotinyorera mauya atakapuwa. Because apa vakaenda havana kuti ndakatengesera, vakati ane mari yangu. Tine mari yedu yairi kwaari. Ende yanga vasingabudisi pachena kuti takatatengesera. Vakati ane mari yedu yairi kuramba nayo. Kana even apa vataura zvakanaka. Vakati ivo takazomuitisa affidavit. Sure vakandiitisa affidavit. Vachiti tiri 2000 izvezvi then yakati. But nenyaya yekuti mari iri kunetsa zvinhu zvazvo asina kubatana.
zvakaramba kuti mari yacho ibatane paperiod yavaida. So saka kuti ndizodedzwa kwaMajor Street. Tabva ikokoko samataura ari kuita kuti vaka clerk of court ndakatoti varume ndingirine nyaya dzakaita sedzidzi munotaurirana because dzimwe dzacho dzinenge dzikamudare dziri illegal. Saka dzimwe nguva munodini munotaurirana. Saka tiri mushisheu ndiri kutsvagawo ndiri kumhanya pamwe ndiri kutsvaga zvinhu zvacho zvisiri kubatana. Ndokuzosangana nesamuel kuti mudiwa kwamambo Mutasa zvakare. Samuel akanzi futi ane mari yangu. Saka ndo zvandinazvo hangu pamberi pedare. My case kaiko kuti this thing wakachita intentionally. You knew what you were doing was wrong and what is illegal, but you went on to accept Maria Moon. You misrepresented facts. Kuti iwe wayezozoti wauna land, wayezozoti land hauna, endo izoti land hauna, uchibva waisaziva futi zveshuwa zvekutengeswa kweland zviri illegal. But wakaenderera mberi uchiita zvaunoziva iwe. This is a criminal case. Moshe fraud. You defrauded munhu. Mari yake iwe uchinyazoziva hako kuti land haitengeswi ende hautorina. Dai ngautombozo kwatotengesa yawo ina zviri nani. Ikona kunongedzera vanhu kunongedzera munda umwe munhu usitori wako. Handina kumunongedzera kuti apa pasiri pangu ndakanga ndakatopatenga. Emission farm ngautonzwa. Pakusaza kutozoziva taenda kukodwa pakatozonza wakanga waitenga kunani? Linda haitengeswi. Iwe wakanga waitenga kunani? Ndakatengesa kwa Nyamugumura. Nani? Nyamugumura saka akutengesa doto musungisa iyo. Wakatengeserwa nani kwa Nyamugumura? Ndakatengeserwa nemwana wamukomana. Ani? Anonzi Tinotenda. Akakutengesera chiti angaitenga kuti? Ndira kubvunza. Because mai vacho unokutenga ubvunzi. Mai vacho ndo andakatotanga ku approach. Vakati zvandoda unditi mwana umwe nomwe ndawo papa pake. Anditi mwana umwe nomwe ndoda kutanga ndarira papa pake ndona pane panosara here. Saka vakazotiwo munozoona mukomana ndiwo ndakapa pakadini pakati kurei. Saka anogona kukugurira iwo chi anogona kukugurira iwo afwe tichadhira nako later. Nyaya yekuti wakanyara affidavit ende wakabvuma zvesho kuti you owe these people 3,000 mari yavo yawakavapa after wachaja 5,000 wakakupa 3,000 wasiti kubhadhara imwe 2,000 but dhiri radini raramba because wataurirwa kuti chinhu chauda kuti hachiiti because hachisi pamutemo. And on top of that we promised the one tuchadzosera chii mari musi wakati ukanyora chii affidavit but hauna kuita zvakaiwirirana nechii newanhu wavo. But chausingazivi manje an affidavit is a legal document that is signed in front of a commission of court. So what it means is you lied under oath. Kutuda kubhadhara asi iwe uziva kuti wasida kubhadhara but you simply wanted to buy time. Ndikambonyora affidavit wanombozorora ndichimbomhanya kana zvaramba kana zvaita zvadini zvaita but izvozvo hazvipedzi mhosva iripo nekuti wakatora mari yevanhu 3,000 right now ndinotoshamisika kuti unomira pamberi pevanhu pedu uchitaura nyaya yekuti anzi mari haisi kubatika. Mari haisi kubatika but akuti mune zvekutaura wako kutaura wewe kuzi it's only after a day or two wakadzoka vachiita madidhibhako mari yedu yazvinomira zvakanaka. Saka utori pa 2 days wanga utorova 3,000 wakatopedza
mari inogara pamunhu here. Yako ndiyo inogara isikagari pamunhu. Isi yako inogara because isi yako. You have got no authority over that money. Zvotushandisa mari yaona kuti chinhu chacho chafamba. Ini wakatotanga kutomhanyisa mari yacho nemunhu wacho dai wakatotaura kuti ndandasara ne2000 zviri nani notovhura kuti 3000 handisisina ba izvozvo kaitire keseasoned conman ibasa rako rekutaura iri ibasa rako iri rekutaura because conman anokutaura kuti handina kana ukamuchaya kana kuburitsa futi kana kuita sei atotora mari yako haaburitsi. Nisi zvatoda izvozvo kuti isusu one wakaramba kuita zvawakawirana nevanhu kuda kudii kuda kuita saka zvisakutaura izviri kuti mari urikubhadhara rini zvedheti ndikanyepe kuti musi wakati kune kwatombo kutotsvaga kune kwatombo kutsvaga nekuti April, May, June, July, August, September, October. It's 7 months now to do the lessons. It will go to kutsvaga. Mari yakawanda yakanga iri pamota yadachitengesa saka nazvina izati yatengwa apa yakaroreswa yakadini saka inenge yatodzoka ndopanaitondiowana mari yakawanda yakatobiwa mota yacho hazvinei nevanhu vakakupa mari wakauda mari yavo because this man is due. Wakatopa vanhu basa wakabira mari pamusoro basa wakutaura kuti handina pamari saka wakatora mota iwa wakatenga tora mari iwa ndowaondenga motikari saka mari iyo wakaiseipi wakatorera vanhu handii zvavo zvakandiipreso zvandaita saka dzizande mabacklog akawanda izwai bambo dai mamuri serious pa7 months ka unai makatopedzerana nevanhu but it's only that muri kudheerera kuti hamuna zvomunondiita but chauri kukanganwa ndechekuti mapepa wakanyora aya anokuisa mujeri 6 years aya i6 years kati maybe vamwe vanenge vachikusimbisa vanenge vasinga kutauri chokwadi kutengesa land yakusina kutengesa state land kukona munhu of $3,000 knowing very well kuti ndiri kukona munhu then ozoda kuti munhu akunyengerere kuti tudzoze mari yake iwe wamukona kutoti achiuya kubheke futi iwewe kutidzosera mari ndozoruda handizochakapera patati tsvaga pachapapa ndomandakazoshama ndakutonzi kuti masungwa kuzovasungwa hazvikuti hazisi kutsvaga mari pawangatsvaga mari iyo zvauya nhasi panapa wabvisa mari iyo ungati yashotesa 3,000 kana kuti kuuya kwako kuda nhasi zvakuvhiringidza kuti uite 3,000 chii takuvhiringidza izvo zvinacho nhasi utazobhadhara mari yemuzosire mari chii mari yacho ndoitonetsa kubatana ndiko bambo dakutaura chokwadi ichi chinhu chikaichi hachitombofaniri kuyanda customary chofanira tongoenda straight kucriminal court ubva ngonopindako mukati is criminal awazvauta zvese zvokuti ngatitaurirane ngatiteseka manje ndume kutotsvaya kuda kuti iwe unzwise but iwe don't take advantage yekuti vanhu vari kukunzwisisa wobva wafunga kuti kukunzwisisa kupusa
Iwe chimanya uti. Kunzwisisa handi kukusaba. Mambo wangu inozokuwadzisa andamboramba kuti tokutsisa. Hauna kuramba Andina kuramba. Hauna kudzosera. Kuramba handina dai ndiri kunzi ndiri kuningira ende ndisingati ndinyepe pamberi pedare renyu. Bondoona kunyepa izvo zviro mangwana ndokupa 1000 ndokupa 1000 ndo handaishaya. Handiti. Saina kana kuti baba we chigeza titengesa chi mota ndoyegona kundipa mari yakati wandei. Handiti. Then ndozotopera. Ukamona wana ndikati ndoona wana pamwe kuma dai ndamboona kana munhu anopa 1.5 pedzisira handiti. Yakati 1.5 haiti. Munhu ada mari yake yakadini? Mari yake yakakwana. Imitipe 2000. Mota yako yachembone mapepa akakwana ere. Kana kuti imbori yako ere. Epo yangu ndi munhu ajaira kutengesa zviro zvisi zvake. Imbori yako enda kuti plot iri kunyanga iri muzara jiwa. Isi muzara kufuta. As you want to sell it. Buy and sell. Mota handina kuchinja ownership asi ndakaitenga. Because mari yekuchinja ownership yayo ndandisina. Buku racho riri ndindakaitenga. Riri kuHarare. Buku racho riri kupi? Riri kuHarare. Ndokwada ritengeswe. Asi yakarovereswa mota yacho. Mota yako irudzi. Ndeyesilver. Honda color. Silver color. Honda Elision. Silver color. Honda chi? Elision. Elision. Uri kuitengesa mari? Yakada chikombia. Uri kuitengesa mari? Pandanda kumai ndakanda kuti event aenda ndakaona. Tiri kutengesa mari. Izvo zvakutotengesa 7,000. Necondition yayo. Saka 1000 ukatengesa 1000, 3000 uzione. Saka you can't be basing on that vehicle uchida kubhadhara 3000. Iyo inoda kupa only 1000. Where are you going to get the other 2000 from? Iko government. Mu 2000 unoda kuenda kubva. Mazuva acho zvayakanga iri yaita boss. Asi zvazvinezvi zvizva kunzi ngekene 1.2 1.3 2000 ipapa ndipo ungakwanisa kuti boss munhu anakatora more 1000 or 1000 something yekuti azotoigadzisa futi boss munhu ananditengesa wacho ndeyakabva aroeresa mota yacho izvai baba zvikuita zvisi zvikwausha kubatsira ndizvo zvandinogoramba ndatoya kuti mundibatsira wakawawa ndichi mari yawo but usaise onus yekutsvaga mari on us and the onus yekutsvaga mari is on you not us. Isu toda kuti try kubatsira kuti unoita sei kuti waone chi mari yawo because tikakutora by now ka 7 months you are supposed to be paying the interest at 10% every month. Get 3,000 euros. That's also zona. yours inenge ingori agreement of sale yatakaita kuti asati akachinja aita agreement of sale arumbotengesa chi arutengesa iri plot ira arutengesa kana kuti itori communal area chichi arumbotengesa chi aitori plot iri under nyanga RDC plot under nyanga RDC Yake iri kupi kwacho iri ku Honda makakona sei takaona kwako right but chakaitira ndikuti patakatoona paperwork maplot aya ane macertificates akazi zvefast track ane maoffer letter but ine zita remwe munhu besides that kana iri offer letter ine offer letter ka it means kuti nde chimurenga cheminda ende kana yakadaro land iyoyo yakapiwa nechi yakapiwa ne Ministry of Land. The only people who can give an offer letter is the Ministry of Land. And iyo kana piwa Ministry of Land haitengeseki. The only thing that can happen is kuti kana Ministry of Land ka ikataura kuti munhu ati handichapadi asarenda anofana kunyora tsamba ku Ministry of Land osarenda yobva yawithdrawa offer letter iyoyo ponyowa offer letter nyowani people are waiting list. What do you call Kawanda? It's never solved.
Saka iwe wakaitenga sei? Lendi yakaanza yakateminda. Zvete unokunzwa nemutangamiri kune kusazoziva usamira pamberi pangu uchita kuti hauziva. A person who can receive 3,000 in 2 days asina nemunhu. Then you tell me utazi hauzivi. Don't pretend to be ignorant. Macon Menezes, that's what they do. They pretend not to know. But I say, that if not, yes, you know, marry when, then I make a follow up. If that is not done, Bambo, you are gone. Ndakaita assessment yemota irutaurwa paiti ndoda kuitengesa. Mota iyi haisi yekuti tingamirira kuti hanzi ichatengwa pakabuda mari. Wozi ini ndine knowledge yemota. Mota yakabuda ma-airbag mukati. Yazvokuda zoti yakatombo experience accident damage. And ine screeching sound zvaturi moto kuti even munhu angari pano mwakatomboita interest naye. Mumwe mufana akatombonibvunza akasvika akaitarisa akati mota iyi haiti. Saka tinotoona kuti ipapa kubhesa nekuti mari ichabuda pamota hazvibudi. Haibudi. Saka anofanira kutoita dzimwe midzi kuti atipe mari. Mota iyi kana kuzi munhu akauya pakazi 1,000 irutaurwa inogona kutonetsa kutenga mota iyi. Watiwo nechuru muzvikuru iri murura kumushacha kumba kumushacha basadza ari mari kunemba here ndinaturudzira ndakavatsoma tati mukwarugara kwatsomba unei chinenge chekugara chine vhari chotinogona kudhira mari motikanoenda nditorina hauna imba here kwazo imba ndini right chizwa kashamwari you are trying to be hard but you are trying to be hard for nothing. Iwe hausiwo unotengesa airtime here pamuti paya panokwirwa makombi ekwashiri kurwa ndiwe keyo ndiwo basa angu saka unotoona warikukwanisa kuwana mari yekunoodha airtime but utaza kuwana mari yekurifanda munhu mari yake inokwanisa kupinza mutendo. Ndozvautaura kana uchikwanisa kuti every day unenge uripo paya uchitengesa airtime and you sell airtime in bulk, which means kuti wakatora mari yemunhu 3,000 kutanga business rako rokutengesa airtime. Wakatanga asi wakatora mari yemunhu kuboosta business rako reairtime nemari yemunhu. ndaitoshandisawo zvimwewo zvisiri zvine. Saka mari yakaenda kuairtime hakunene mari yakaenda hatina zvanhu zvakawanda changamira. Unotanga wadhira mari yacho setamboona kuti zvafamba here. Handiti mari unotanga wayaka watoona kuti hazo shuwa utapedzera nazvo. tapedza shuwa chakatoti tapedza ndopanazototi tafunga kuti mutidzosere ranasekuru mutidzosere chi ningikini nekuti zvakadai saka chitoenda tinonyora affidavit yekuti motipa mari yakati inanzi ndakandokupai 2,000 iyo ndovatoti affidavit yekuti mofanira kutotanga matipa 2,000 tikati dai tati mota yatengwa taikasika kuwana chi kuwana mari. My friend usati chemapenzi ba kana kuti vanhu vakapusa kana vanhu vasingazivi chinhu. Affidavit harinyohwi nomwe munhu rinonyohwa newe. Zvozvara umira pamberi panamboshaudha handini ndakati ndoda pa 2,000 apa kanzi aita wanda gucha wanda residing in Maria village do hereby solemnly and sincerely swear to declare the following, that I acknowledge that I owe Peace P Mutasa $3,000 and promise faithfully that I will give back Right M Chimunda of 153 Watomba an amount of $3,000 on behalf of the rightful owner Peace P Mutasa as follows: $2,000 plus within a period of 2 weeks, that is from 17 April 2024 to the 30th of April 2024,
and pay the balance of 1,000 within the following month. That is May 2024. 1 May 2024 to 31st May 2024. Upon which failure to fulfill the promise, legal action will be taken. Then we mean about Bilbanaba. What you handed in the andakona about handi ndangoti inini inansi ndakati ndikupa itu da zvaita kuti ngine bosi zvezvi zvipepa izwa shaman ndizvaturamba tikubvunza kuti you can't say kuti handini ndakati 3,000 ndakati 2,000 unzwa hautauri nyaya kuti noti iwewe handini ndakati 2,000 asi iwe ndone signature pa ndiwe wakapiwa mari ndiwe wakanyora saka uruti iwewe wakatorerwa ballpoint here wobva wanyorerwa kuti 2,000 aiwa ndikuwirira ndakatawira ndowadzosera kuwirira ndowadzosera asi zvinhu zvacho kubatana kwazvo ndo kwakakutinetsa kusvika wazoti handeiko nekuti pamajority court kwamutasa tikanotongwa iko samataro amumataro akangoita zvakare nadzeni ndiani nadzeni ndi 5 baimusi wa 20 ndinyorero shamani baimusi wa 20 October unofanira kunga wabhadhara something. Failure to do that isusu takuita zvese zvese zvatoziva matero ichi ndakabva kwamutasa atakatakamboenda usibhukoti aiwa kaisa zvina basa izvi iyi andikandiyazere case was dismissed with the name utaura ne because zvamakati it was illegal because you were doing an illegal deal yekuti wangoilele statement anditi saka ndo wakanzi iwewe uri kutenga statement neari kutengesa statement anditi hapana nyaya endai modzoke motaurirani kuti mudzoserane chi mari because uyu chaifanira kunga akangoita chete uyu aifanira kunga angoti chamwana wakatengesa chi statement pinda mukati ifraud iyi charge yako ifraud ende kuti azi yekuti koti yati azi kesi azi dismissed pamwe ndo zvamunoti zvimapepa zvamuri kuenda kubhadhara maclick of court kuti nyora chakati mobva mamupa mari ovhaya unoenda haisi majority kawo ndi clerk of court takaenda kwamajority takazombowa mapepa aya zvokuti zvinotorevei izvo handitoziviwo language yacho kuti nyorei kangodzi mapepa yanga achienda ekudzimba majority ndiyakatonga kanobva munopuwa judgment saka iwe uri kuti ichiruti uchidi iyo uri chikuenda kuadvantage yako papichi uri kuti pakazi matter dismissed anditi ndokuti wati hausina nyaya handinambodano mambo wangu saka uri ndipinekutsvaga advantage indinototsvaga mari yekupawe kwete kutsvaga advantage saka ndosaka ndakuti ini musi wa 20 mari kai kana ndaenda asingadi kumupa ndingaenda ndaitawe ndosaka ndati musi wa 20 November bamo 20 October ndichakutsvaga inini kana usina kuya nemari iyo musi wa 20 topedzerana futi asi pane pasina panoenda mbondaiwana atine kuti chaiwana kana aiwanda ati iwe musi wa 20 ngausvike usina chawabhadhara tochitangira ipapo chebaba chenda because you are trying to be hard for nothing then isusu tichakurakidza kuti aiwa nyako ukaenda kugara mujeri for 10 years mari still unongofanira kudzoka uchiibhadhara chibva yapo so 20 nyorai pasi wako mandati muswani 20 October.